Rombo rakanaka maybe kana ukaita ex asingazikamwe nomurume. Wekuti maybe munogona kwanisa kuzotiwo makadii zvakuda iwewe kuvimbika kwako pachako. Nekuti akangwera azikamwa chero mukangopfuudzana unogona kusvika kumba kuchitonzi ziso rawapiwa riya harina kumbomira zvakanaka. Saka ex panguva iyoyo takafara tikararama tiri tese, asi pari zvino ma-ex kwete. Asi hazvina kunaka manje kana taakutaura panyaya dzevalentines kuti ma-ex iyayo ange achiri kuwadzana newe achikupa zvipo achiti uri ex yangu tetisanzwisise kuti saka uyu ex ari kupinda pakai, nekuti inini ndini ndiri kufanira kunge ndichitora responsibility iyoka kuti danho iroro muukama hwatiinawo. Uyu azouyayo ari kuuya papi, kunyange zvitozonzi tasvika pakuwanana zvisinei nevalentines kana kudii, ex haatofaniri kutombopinda. Saka kuzoramba muchionana nokuyanana, umwe munhu apinda muwanano zvida anogona kutanga kufunga kuti asi uyu anenge anga atori nani pane wandanayewo. Izvo zvandaifunga kuti zviye ranga riri dambudziko zvazvitori nani pane zvandiri kupindana nazvo. Saka mukano iwoyo ukasara wakavhurika, vaviri vanogona kutanga zvekuonana. Saka hazvina kunaka kuti ex uyu aramba achionekera. Kana tichinge tati chikamu ichi chapfuura, ngachibva chapfuura zviro kwazvo. Ndizvo zvemashoko makukuta ari kutaurwa. Vadikani, regai tikusimbaradzei kuti baba vamuinavo ndo murume wenyu, amai vamuinavo ndiye mukadzi wenyu. Kana paine vachiri kudanana, hongu ava tingavape mukana wekuti ngavanyatsotarisa kuona kuti vanopindirana muzvingane. Kana muchida zveuya akapfuura, chitogadzirai baba vamuinavo kuti vafanane naex, kana kugadzira mai vamuinavo kuti vafanane naex.